Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Nyaya dzekubatwa chibharo kwevana vadiki inyaya dzatekeshera nenyika yese, asi mukuedza kubatsiridza kana kuti mukudzikisa nyaya idzi hapana chinofamba nekuda kwekuti organizations anoona nezvekuchengetedzwa kwevana ndiwo mamwe acho ari kutsikirira nyaya. Muzuva ranhasi tine nyaya yatinayo inosuvisa, nyaya inokatyamadza. Ndofunga mazuva mashoma takakupai nyaya zvakare yemwana ane 14 years aibatwa chibharo nevarume vanodarika 10. Nhasi zvakare tine mwanawo ane 14 years zvakare aibatwa chibharo kana kuti ari kufungidzirwa kuti aibatwa chibharo nehama yepedyo. Rega tinzwe kubva kuna amai kuti vakazobata sei nyaya iyi kuti vazosvike pakutitsvaga kuti aiwa chimbouyaiwo mubate nyaya iyi mutionerewo kuti mungatiendese kupi kwatingawane justice yekubatwa kwemwana. Mama makadii? Tiri pedu makadiwo. Nani kuri sei kuno kuQueensdale kuchirunguka uko? kuQueensdale kuri nani. Taona mama matifonera mukati chimbosvikayo pano pane nyaya iri kundidya moyo kwamazuva. Mukatitsanangurire kuti nyaya yekubatwa kwemwana yakamira sei? Nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndinogara kuno kuQueensdale. Mbuya vaKeila vakati mwana ndiye akaenda kushamba mulockdown. Ndobva vati mwana ari kufanira mwana vati ina ndichada kudzokera daudzidza kunoku zveshuwa. Vakaitawo chido chavo vakati aiwa muroora huya kupi huya kuno kushamva. Mwana ndimutsvagire nzvimbo. Zveshuwa vakabudisa mari yavo vakatenga maunifomu vakatenga bhegi. Ipapo handidi kuita sei, handidi kushora. Mbuya afa, munhu aitoda muzukuru wake. Saka chakaitika ndechekuti mwana anofunga akaenda 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. Mwana semunhu wekuti inini ndirikugara ndirikugara nemwe murume. Mwana akazoya last year kuholiday. Mwana ndiwe first marriage? Second marriage. Mwana auya kuholiday. Mwana zveshuwa takatamba tese Christmas zvakanaka. Mwana achiratidza kuti ari bho, but munoziva kuti vana vedu vemazuva ano ava pamwe anenge achiti pamwe ndikaudza mama pamwe handinonogara zvakanaka semwana anenge akarohwa mathreats zvinenge zvakaita sei zvakaoma. Saka muna January mwana zveshuwa ndakafonera namweni wangu ndiri kukwidza mwana ari kuita sei, ari kuya mwana zveshuwa vakamuita sei vakamutambira. First term holiday yaApril vandavakumbira mwana, ndandichikumbirawo mwana aite sei auye kuno. Vakati aiwa muroora mwana anokwira chitatu. Mwana vati mwana anokwira chitatu. Ndobva amwene vangu ndabva ndangoona kuti munhu mukuru sezvo ari nehendi pamwana handingamuite sei, kana kuti ndingavavhiringidze kuti madiku ndipa mwana kana kuti kuita sei. Ndakangoti semunhu ari kundichengetera mwana no it's okay, tozozviona December wavari kutaura because kuti amuroona mwana anotozoya December. Sekuwirirana kwedu takabva tatopanana agreement. Ine itozoti mwana anoita sei anouya December, ndoita sei ndomuona mwana akachengetedzeka. Saka last week but one inini ndine mwana wangu wechi2 mukomana anogara nababa wake kuchitongwesa. Ndobva ati mama ndandichikumbirawo nhamba dzani dzanoku because vana havaziyani handimuri kuona havazivani vanava. Ndobva anditi ndikumbirawo nhamba dzani dzanoku. Ngati anoku haana phone number yake inani, phone number yake ina kana uda kumufonera unogona kumubata panhamba dzani, panhamba dzambuya vake. Sezvo inde iona kuti hapana chakaipa, ndakabva ndapa mwana wangu nhamba. Mwana wangu akazondifonera mukomana last week last week but one musi wechipiri. Mama ndakazotaura nanoku musi wechingani, musi wenyikirikiri ndakataura naye. Ndikati wakataura naye ko kwakanaka here? Zvikanzi kwakanaka. Aitoti arikuda mari yemakala asi ndichamutumira. Vandatomuti ko iwe noku anogoti iwe arikuda mari yemakala. Gogo akavaudza here kuti arikuda mari yemakala? Zvikanzi gogo ngirikini mama hazvina basa, rege iyi hanzvadzi yangu ndichamutumira mari yemakala. Ndobva atonditi plus vaiti zvoni ticha vake vaiti zvoni ticha vake vane ngirikini ticha vake vane mamwe machallenges avari kusangana nanoku anopinda muchikoro na8, noku anopinda muchikoro na9. Ndobva ndati kutanga rini noku achiita sei achidaro ina hapana chandiri kuita sei mwanangu, chandiri kuziva ingwa nogogo ndakavafonera. Vakati mwana ari right, vakatombondibata pafoni vakati mwana ari
mwana ari right. Saka zvakazoitika ndezvokuti inini one kupanika samai ndakabva ndafonera ticha kwakanaka here nhai ticha, ndakaita kutexta message ticha ndopavakanditi hakuna kuita sei, hakuna kunaka mainoku maregerera mwana. Ndakava nekurwadziwa mukati memwoyo wangu kuti zveshuwa mwana uyu ndamuregerera. Ukaona zvakubatwa kuchikoro kuti maregerera mwana zvinenge zvakaita sei, zvakaoma, handiti muri kuona. Saka inini zvandakabva ndazoita ndezvekuti ndakamuka ndofunga 7 o'clock ndakazokwana ndamushamvu. Handina kuda kutanga ndanoaccuse vanhu kuti ndanzwa kunzi mwana wangu aida kubatwa chibharo naticha. Ndakatanga ndaenda kuchikoro ndobva ndaenda bva ndanoona ticha vakadedza mamwe maticha, nyaya ikagarwa nyaya ibva yagarwa komiti. Nyaya iyi yagarwa komiti ndobva nyaya yagarwa komiti ndobva nigirikini headmaster vakaita kameeting kavo ndobva vazondidedza vakabva vazondidedza muofisi. Vandidedza muofisi ndobva ndapinda muofisi muya bva ndatsanangurirwa nyaya ndikati since mwana wangu akasvitsa mashoko iyayo inini ndakungonotora mwana ndiite sei ndiende. Vakati aiwa muda kuba mwana. Ndikati inini mwana handisi kuda kuita sei, handisi kuda kuba mwana but inini ndichatora mwana wangu pachena kuti ndiende nemwana wangu. Zveshuwa ndakasvika pamusika pambuya ndikavamhoresa sezvakanaka mushure mekunge ndarwadziwa ndakavanga ndambovasendera mameseji kuti nhai gogo, mwana uyu wamuri kuti haasi mwana wekumba kwenyu, ingawani makatora mwana uyu muchigara naye. Inini munoziva kuti abuse yamuri kupa mwana wangu kumudza mashoko anoita sei, anorema kudaro. Gogo vakati mainoku havana kupindura zvakaipa. Mwana uyu ko kana achiudzwa mashoko akadaro kuno anodi kundiudza inini ndinogara naye. Ndikati gogo ndaona hangu kuti mashoko acho anyanya, regai ndiuye ndiite sei, nditore mwana wangu. Gogo nofunga inini nekugumbuka ndakaenda nemonaki hombe yakadai vandasvika ndopandakati noku enda unorongedza. Tisati mwana asati anorongedza noku akanzi iwewe wakaudza ticha kuti mwana ndopa akatanga kuchema. Zvikanzi kubva ndiri grade 3 zvikanzi bamunini waida kundibata chibharo. Gogo vake ndobva vati waidii kutaura naye muzukuru, waidii kutaura nyaya iyi. Handiti iniwo nekugumbuka ndakaramba ndakagara pacheya. Mwana abva ndamutenda unorongedza hembe. Amai ndopavakati mbuya vemwana ndopakati mhanya muroora unoita sei, unobatsira mwana kurongedza. Anogona kutadza kuita sei, kudzokera kupi, mwana anogona kutadza kunorongedza. Vandamhanya kumba kwavo, mwana bva ndanorongedza bhegi rehembe. Takafura nepamusika pavo tikavaudza kuti mwana atakuita sei, takuenda nemwana. Mbuya vaye kandiziva kuti kwanga kuri kurwadziwa kwokuti inini ndakuvatorera muzukuru wavo here kana kuti vakabva vati kune mwana, dzoka kuno nebhegi usiye hembe dzemukomo wako. Mukomo wake haatori paakatoita sei, akatoroorwa. Saka handiziwo mweya wokubereka futi pamwe wakawabata vawasiya mwana uya vauya nebhegi riya ranga rine hembe dziya. Ini hangu handina chandakaita sei, chandakapindura. Semunhu anga audzwawo maprocedures ekuita kuti imimi musati maenda nemwana kuHarare nanga ine social welfare. Zveshuwa ndakasvika inini kusocial welfare. Ndasvika kusocial welfare vandanyorerwa matsamba ndida kuti mwana wangu ndimuexaminise. Ndakaenda paShamva hospital vandasvika vanoexamina vasipo. Pakazotosvika vamwe vanonzi Sekuru Murangano paShamva hospital. Sekuru Murangano ndobva wabata mapepa emwana wangu kudai anga akanyorwa mafomu. Vakati kana iri nyaya yekwanhingi handikwanise kuita sei, handikwanise kuiexamina because mangwana zvinozondinetsa. Ndakabatikana ndakati inini ko vanogoti baba vanogoti handikwanise kuexamina nyaya mwana wangu iri ko handiti ndo basa ravakavinga here paShamva hospital. Vazviona kuti inini ndabatikana ndakafamba ndakudzokera kuwelfare nemwana wangu. Vakakwira pamudhudhudhu wavo ndobva vati ende munoexaminisa vati imi ende mwana anotestwa HIV uku. But vakazviona kuti ndatoita ndatobatikana ndobva ndanotena kudai so chitangu ndakuda kuenda kupi kunonzi kuchiwelfare bva ndadedzwa nevamwe masista. Masista ivo vakatozviblema, ini handizombovaziva.
zvikanzi nemasisters epashamba pai zvikanzi asi sekuru wangu asingafaniri kuita sei vangu asingafaniri kudai dai wangu okutarisira vandati bati zvakaoma uyu mutemo webasa wekuti inini ndikasvika ndine chichemo zvakafanira dai nandine nhumbu vanotadzira kundizvarisa nekuti inini handina chi vanoziva kana kuti murume akandipa chi akandipa nhumbu ndopatakasvika kusocial welfare pachamva ningirikini pachamva welfare pai vandavatsanangurira nyaya ndikati ndadzoka nemapepa ekuti amati ndipe chi ndipe ningirikini vano examine vai asi varamba vati hanzi kana iri nyaya yekwanhingi hatiite se hati examine mwana zveshuwa bva vatoisa musoro pamwe zvati madha tikuona kuti mune stress regai tiite sei tikunyorerei tsamba chi yekuti muende nemwana kuparire nyatwa zveshuwa mari ndo dzinotondinetsawo ndobva ndatengesa futi ndinoticha zvekutengesa ndobva ndabatanidza mumari bva ndaenda nemwana kupi kuparire nyatwa ndofunga takasvika kumapasti 12 vataenda kunodhindirwa kadhi tasvika paita kutoonekwa nadhoku zvikanziendei kuaki kuya ndokwakazonzi hakuna kwamunofanira kuita sei kuti muiende nekuti kwadoka takadzokera futi sechi semazuva ese senigirikini takabva tadirectwa kwavanoitira zvekuexamina vana zveshuwa takasvika kunoexaminisa mwana uya bva atobvunzwa zvese zvakaita sei zvakaitika konoku ko Keila ko tiudzeka zvakaitika ndopaakatsanangura kuti inini ndakabatwa chibharo nabamunini vangu inini vakati ndoda kukutengera mabhaika vakarara neni asi ndakatya kuudza gogo ndaizoti vanorambira chi mwana wavo neshungu nezuro ndopandakadzokera kuchi nezuro mandi ndakaenda kuushamva vandasvika vandachambirwa nevamwe medhemu handiri vazive zita ravo vanoshanda kufriendly unity kuvictim friendly unity kokoko vandasvika ndakabata mapepa angu ekuake ayaya ari kuratidza kuti mwana akaita sei akadhemenjwa zveshuwa ndobva ndasvika kuya vanga vakagara panzi zvikanzi imi maimi mauya makawana kupi mutemo yekuti munotigira zvimapepa izvi panezvi makaudzwa nani kuti muende kuaki ko kana makanoita madhiri enyu ikoko ndikati aiwa ini handaa kuita madhiri angu ndinogona kukutsanangurirai nyaya iyi payakaita sei payakatangira vakandivhekisa zvekuti kana nanhasi so mumwoyo mangu mutori nebundu ndobva tasvika kuya mwana vari kusteta nyaya saka ini ndikuona kunge mwana uyu akapindwa nekafiye kekuti zvandanzi ndoda kusungwa akazopedzisira aburitsa kuti bhudhi vangu ndo vakarara neni unoziva kuti vana ava havana kana kutombobvira vagara vese nemwana uyu bhudhi vari kutaura ndo vaida kumutumira mari yemakalai aiyo first born yangu havana mbogara vese nemwana uyu ende mwana uyu paakatogara natete vangu vari kutaura nezvakuti hanzi mama mukoma Stephen aitogara natete vangu mwana uyu saka zvekuti nditi inini mwana wangu akabata mwana asi mwana anganyeperere baba kuti baba vaida kundibata chibharo kune vanhu vangu achimbhadharira school fees iye zvinozvi mwana uyu hasi kuenda kuchikoro wamuri kuona kubva pandakamutora ipapa matesta haana kunyora saka nezuro macho iwawo mwana uyu paistetwa nyaya mukamba ii ndo pandakati hona ningirikini hona Keila zvinhu kwazvachisvitsa izvi koinga wani wakataura wani kuti bamunini ndo vakandita sei vakandibata zvachinja futi nyaya yakabuda kuchikoro ini handida kupiwa mukana wokuti kana kuti ndinzi zvoni kana kuti vanhu vachive kuchikoro vataure kana kuti nyaya yakasvika mwana nekuchikoro inini mwana handina kumufurira because vanhu vaingofona zvakafanana nabamunini vacho ivavo musi wacho wandakatonomutora hanzi vakatosvika mudhaini wanga vakatomuti waudza amai vako zvinhu zvisina basa zvekuti ndakabatikana handidi kukunyepera ndakabatikana zvokuti dai paine munhu anokwanisa kundibatsira andita sei andibatsira zvinhu zvakatondiomera handina mari kana kuti nditi mwana uyu mari yechikoro ndinoiwana kupi ndakabatikana apa anhasi kuseni mbuya ava vapa mwana womukomana foni last born yavo akandituka andiudziridza kuma-DNA muchamama muchaona zvakati saka totya here nekuti isusu vanhu vanenge vachisapota ZANU-PF ingwani pane imwe nyaya yakatomboitika rimwe gore mushamvu kune mapurisa akanga arova vanhu kuAshley uko vanhu havadzidze chidzidzo pakatouya magavhena machii
but ini ndiri kuona kunge ambuya ava vanhu vanoita nyaya iyi nekuti vanoona kuti amai ava ndevemusangano. Saka ini ndazopesana ndavanyorerawo mameseji ndikati munoona kuti chi imimi kana muchiti mwana uyu hasiwe kumba kwenyuku maigara naye seslave ndosaka makaita kuti baba mugirikini Edgar wacho abate mwana wangu. Ndazovapindura nekuti tikarega kahonye kakadaro kachita sei kachiitika. Uyezve nezuro wacho mainini vacho vakatogara pana baba wacho ndakaonana nawo nezuro. Ndakati imimi baba anoku muri kunzi imimi makanhigirina makaudzwa nemwana uyu chibamunini wangu wada kundibata. Vakati maini vacho vakati kwandiri ini zveshuwa mwana akataura. Noko akati dhedhi ndakakuudzai imimi. Asi baba wacho munhu kuti anogara akaita sei akadhakwa. Pamwe anogona kunge akaudzwa nemwana. Sevanhu vanorova tumusomboka. Mangwana zvinomuka zvakaita sei asingatomboziva kuti chii chiri kuitika. Handi muri kuona. Saka ndashaya hangu kuti ndoita sei because ndakaomerwa matukirwa andaitwa kusenyuka haana kumira zvakanaka. Ende ini handakubatwa zvakanaka. Ndachokumbira kuti nyaya yangu iendererewo mberi. Ndiwane vanhu vanondibatsira kuti mwana wangu uyu akwanise kutaura chokwadi nekuti mwana nezuro ndakauya ndakabatikana kunge ndichamuponda. Akati mama ndapaipe pandadai pai ndatofunzwa vamwe vada kundisunga. Zveshuwa bamunini ndo vakarara nani vakarara nenini. Vaiti vada kumusungire mwana. Vakati hanzi iwewo urimo munyaya iri kuitika muno mushamva yetivasikana tiri kunzi kutwairara nevanhu iwe one of the person nyaya dzako tiri kutodziziva nigirikini mwana wacho akati aiwa ini ndiri grade 6 ava vari kutaurwa magrade 7 handina shamwari dzakaita sei shamwari dzakadaro zvikanzi tiri kutodziziva nyaya iyi medium vaibva watodaiwo docket vanga vakuto statement bva watoita cross statement but ini ndinoziva kuti nyaya kunyangwe kana nyaya iyi ichiitwa ndinotozvizivawo because ndinotoziva mutemo. Handiti mwana kana aiti akana kunyangwe zvadzo vasireka kuti vari kuti havana kurara naye. Iyi inga iri attempted rape kai yekuti vaida kubata mwana asi havana kuzomuita sei havana kumubata. Vakadii kutaurawo kuti mwana uyu zvakadai zvakadai because iyo vari kuramba. Plus munhu akaita izvi handidi kumupomera mhosva. Haana wandera akambondipindura kana kundituka kana kuti kuita sei. Mai vake nehama dzake ndo vari kungoita sei vari kungofakaza chi vari kufakaza nyaya iyi. Kana kuti dai polisi yakaita kuti munhu atorwe statement tibvunzaniswe muridzi akaita nyaya akamira apa iye mwana akamira apa hapana chakamboitwa zvakabva zvatonzi mai Masanzu uyai hanyaya yachopera mama vakatoenda vakanonhikira vakabva watoti maita basa nhasi uno ndavakumbira rurege ndakanga ndavakumbira ruregerero zvangu semunhu ndiri munhu wekuti ndichito appreciate kuti ndakarererwa mwana. Nhasi uno vafuma oisa foni futi vandifonera vakafonerwa nemunin'ina wangu kuti ko muri kutukira isisi vangu vakatanga kumutuka musata nyoko chakati because vanoda kuziva vanoda kurira mushamva. Handi muri kuona. Saka isusu toita sei tinenge tisinawo mazima manigirikini mauyu tisina zvidyaro zvemuzanu PF toitawo sei because hatingadzvinyirirwe nekuti vanhu vanosapota batu ende zanu PF which zanu PF ka vanhu vari kumusorosoro vanenge vasingatombozviziva kuti ndo zviri kuita hori huri kuitika mushamva. Because dai panga paintori nevanhu vekuziva ini totoziva paito vane vamwe vanhu mapurisa aitoshanda pachavha ana matembedza ana matinha vanhu daitoziva but manyu faces andakaona vanzi mwanangu unonzani iwewe ini ndiri amai vemadzimai vanoshaishira vana kudai so dai vakanga vari vane mwoyo wokubereka ndofunga kuti havaimbondituka kunyangwe kana kukanzi zvavari kuta kuti ini ndakavachengetesa mwana asiri wavo. Mwana uyu vaimita bhoyi achisuka mapleti akanaka kuudzai nyaya yake munochema imi vane vazukuru wavo vavanogara navo kudai so vaitobikirwa nemwana uyu vakagara kusuka mapleti mama atingati here semwana musikana anofanira kunge achisuka. Aiwa izvozvo mwana wangu akatomboya akatondiudza ndikatomuti mwanangu handidi kukunyepera usabatikana nekuti gogo unovashandira nekuti gogo ndo vanokuita sei vanokuchengeta. Asi nini semunhu anenge akutaura mashoko ekuti vanototi hanzi waichengetesa mwana wangu mwana asiri wako mwana asiri wake ndopandavati naigogo ndaichengetesa mwana anga asiri ndaikakuchengetesai mwana muzukuru asiri wenyu asi basa mamusingaitirwe here nechi nemwana uyu mashoko andazongovawoonesawo ndikati itai semunhu mukuru musaita kunge mwana mudiki because nyaya yacho trend kana mushamva yatrend. Kuse mapurisa nanhasi vasati vabata munhu ari kutaura nezvake uyu bamunina. Nyaya yakaitika ndeyekuti mwana uyu nekutya
akabva ati aiwa mukoma wangu. Saka mukoma ndo akatorwa nemapurisa. Havana kana kutombotorwa nemapurisa mukoma because ndakaudza kuti mwana uyu anombobvira agara nani namukoma. Ndakatofonera mukoma wacho. Mwana wangu akatotanga kuchema ne22 years akati mama ndakambogara nemwana wenyu here inini. Asi nyaya yakabudira kuchikoro. Ndokwakabudira nyaya. Ticha vake. Ticha vaiti nyaya iyi vakaiziva sei? Akavaudza here zvakafamba sei? Akavaudza achiti hanzi vakamuti ko bamnini vako vaunogara uchiti iwe uchipinda muchikoro na8 o'clock na9 o'clock. Uri kuzvifambisa sei sei uchingoti bamnini vako iwe bamnini vako. Zvikanzi bamnini nekuti vaida kundirepa. Ndosaka vari kundiitira vari kundiitira utsinye. Saka ndo vaimunonotsa here zvaifamba sei pa? Hanzi nemwana dzimwe nguva pane kamuzukuru kavo kakaita mwana wakeni kapamba kamuzukuru kavo. Saka mwana uyu anga asina munhu wokusara naye sezvo vachirarama nemusika. Saka dzimwe nguva noku wacho ndiye aisara nemwana uyu pana shaanenge aenda kumusika. Saka inini zvese izvozvo ndasina problem nazvo. Chinhu chakaita kuti ndikwidze emotion yangu ndive emotional inyaya yekuti mwana wangu ari kunzi anga akabhinywa. Because inini pandakazotosvika ipapo ndangange ndinodzokera kumashure ndakatobvunzi nematicha maronga zvipi. Ndikati since mwana ari kuti haana kubatwa ini regai ndingotakura mwana wangu kuitira ukama hwake nehama dzake. Vakati hatidaro ko mwana kana ari kutya kutaura kuti ndakabhinywa imimi fambai nemwana. Saka pandakatosvika matsamba acho nditori nawo akanzi akai pandakatosvika pandakasvika inini ndakabva ndatonzi nematicha acho hazviite kuti mimutakure mwana. Tangai maenda nemwana kunomuongorora ndinofunga ndambozvitaura hangu. Ndonyaya yemamiriro yakaita sei mamiriro yakaita zvokutoti handina peace ndakabatikana. Takatarisa mama ndanzwa muchiti mwana akatomboya kuholidhi 2020 samai tinoziva kuti semwana musikana mwana wekuti ndakapesana naye 2020 kushamva ikoko angari kumba kwavo akauya 2023 handii ndipo akazoya kunoko. Ndakamubvunza noku uchiri right here tichitogeza naye akati mama ndiri right. samai ndofunga kuti amai ndova neziso rinoona zvatisingaoni isusu sevana ende mwana wenyu munenge muchimuziva. Munhu wekuti behavior yake yakachinja here panguva kana kuti masira makaita mwana toziva kuti semunhu seni mukaona ndisingatauri motoziva kuti Eliza pane zvaaita nekuti munenge muchindiziva muri mai vangu. Behavior yemwana haina kuchinja here kubva paakabatwa pamakamusiyani inini haasi munhu wekuti anotaura akanyarira ndomuziva haatauri. Saka ini ndakatozoshamisika kuti ene zvakandifadza kuti azonotaura zviri pakati pemwoyo wake kuna ticha wake nekuti mbuya vake izvozvizvi vakatoti ini musi wandakaudza ndichiti ndafonera kuchikoro zvinzi mwana anga akurepwa vakatofonera ticha vakamuaccuse vakamutuka kuti ndiwanga uchidanana wanga uchidanana nemwana. Ticha murume ticha. Saka ticha vakati mainoku inini zvangu zvekutaura inini ndiri munhu wekuti anoshanda nevana. Saka kana inini ndichiona mwana asingauye kuchikoro ndichiona mwana asingauye kunhingirikini kuchikoro nenguva ndinofanira kutoita sei kutobatikana kana kutobvunza nekuti mwana wandinchigara chipo chekuti ndinchigara nemwana. Saka ndofanira kuona movements ake. Asi mukama hwenyu nevaimbo vamwe nevenyu vaigara nemwana mbuya vemwana wakamira sei ukama hwenyu? Ndikuona kuti pane kakukakatana ukama hwenyu imimi jena lairo wakamira sei? Ini handidi kukunyeperai kuti munongozivawo kuti inini ndakamboita muroora wavo handiti handina kana chigumbu navo kana kuvagumbukira handina kuvagumbukira. Asi vose mubereki pavakandionawo ndatosvika because handina one day
randakambobvira ndavapindura. Vaitombondituka che vachindiona ndine mwana womuwadzanai. Vachindituka ndawandera ndakavaita sei randakavapindura. Ende vakatopedzisira vakutondida. Handi muri kuona. Saka iko handiti mukuona kuti kupanana mwana kunge vanhu muchitoita sei muchiwirirana. Dai ndanga ndisingawirirane navo ndisina kuvapa mwana wangu. Handina problem navo but ivo manje ndezvokuti vanoprevenda vana vavo. Zvakafanana nemwana waEmmerson andituka kuseni. Vatoramba vazofonwa nemunin'ini wangu achinzi kwaimimi mama nyaya iyi yakataurika kupolisi muri tuna mainoku. How come kuti muri kutukirira mainoku? Ko polisi ikazozviziva kuti mimi makutoaccusani amainoku makuita kunge sisi vangu vane mhosva, sisi vangu vakafonerwa pawadzanai. Saka ina ndichikumbirawo kuti vanhu ruzhinji rweZimbabwe tarisewo nyaya iyi machallenges andiri kusangana nawo. 1 mwana wangu akanoudza ticha tikada kunomangara nyaya kupachamva police station. Hapana akasimudza musoro kuti regeti handi vanhu vaka ini handishanda hangu mutemo but ndinombotomboteerera nyaya dzakawanda siriki pamafacebook apa idzodzi ndoziteera. Dai vakanga vari vamwe chekutanga vainoinvestigata kuna ticha kuti nyaya iri kutaurwa nemwana uyu ndeyechokwadi here. Zvese izvo zvavanombobvira vazviconclude havana. Ndakatoita kunge inini ndakanga ndakutofila inini ndakatofila bed because ndanda kutofunzwa pamwe inini ndini vanhu vachitonzwa nyaya yekai vanga kutoti pamwe inini ndindabika nyaya because vanga kuti hamena madhiri akaita iyo amai masanzo vacho vanga kuti hamena madhiri akaita kunhigirini kuHarare ikoko. Asi nyaya ndiri kutaura kuti ndakapiwa nyaya yakabva kuchikoro kwemwana. Nhasi uno chaenda tosvika pakuvanyorera kuti ko munogopopotera inini madi kunopopotera ticha nekomiti yekuchikoro ndo yakandidedza kuchi kuno kushamba ingoni inini mwana ndakambokufonerai pamaigara nemwana because ndaiziva kuti ukafonera mwana achigara nemumwe munhu zvinoita kunge mwana uyu ari kuisa macomplainments akaita sei akawanda. Ende kuvapa mwana kwana ndakavaita kwanga kuri kutovaita sei kutovatrust. Chakatarisa mama ndichida hangu kuti nditaure nemwana ndanzwa muchitaura imimi kuti baba vacho munhu wekuti anodhakwa ende mainini vari kutotestifyawo kuti mwana akambozvitaura. Chiri kuzoita kuti vaviri ava vasasimudzawo musoro sababa kunyanya vasasimudzawo musoro kufambira nyaya yakaitwa nemunin'ina wavo chii. Anenge achinzika mwana asi wako. Saka inini ndopandatokutsvaga ndichida kunzwa kuti saka vaida kuti ndosaka mwana wangu wakanga wada kumuitisa madhende ekuti arepwe naiye Edgar wacho nekuti mwana vari kutaura kuti mwana haasi wavo. Ndoda kutoenda kumaDNA vataura zvakawanda stereki pafoni. Vachibvunzwa nemunin'ina wangu vachati hai matukwanani vakamusata nyoko vatukirira vangu vachingotaura mavhaugawo kusvika tazoudza kuti ingoni munoenda kumasowe 1 panodanwa vatsvena hamudanwenyi nenyaya yekuti unhu hwenyu hwakasindimara. Dai munozvita mai vanofamba nemadzimai ini nditori munhu wemudzimai sei vasingandiumbiridzi. Kana dai vakanga vari vamwe sambuya vemwana vaitotaura kuti aiwa muroora uya kuno but vanogona kungoita sei kungotuka chete vasingatarise nyaya vasingatarise both sides. Ndo zvinhu zvazondiomera manje kuti ko vari kunditukirei 1 iyo vari kurambira kuti mwana haana kurepa mwana wangu. Saka ndo nyaya yacho ini ndakatoenda kuchipatara ndikaona mwana akatokanganisika. Mama tichida kupendera takatarisa mama ndanzomuchitaura imimi kuti gogo ndo vari kungotuka mwana wavo wacho nyakurepa kana kuti ari kunzi iye ari kufungidzira kuti akarepa mwana akanyarara. Chiri kuzoita kuti iye muridzi wemhosva ashayike pamepo anyarare nezvazvo chii iye achiakizwa mhosva yakaoma kudai. Handisi kuziva because musi wati akabva kuparire nyatwa nditori kukopa kabhana uko kwatikaburukira uko ndakavasendera message ndakavafonera gogo maona here message yandakuisirai mwana zviri kuita kutoti zviri kutariradza kuti mwana akabatwa chibharo. Edgar wacho akapiwa foni akati uri kufurirwa kakuHarare ikoko uri kufurirwa kana amai vako. Mwana akadaira akati ndakafurirwa kuti chii imi hamuna kurara neni here pafoni. Mwana achitotaura pafoni kungoti foni yangu ini haite se hairekodhi handi muri kuona. Saka ndo nyaya yakaita se ndo nyaya yakaitika. Saka indazosarudza hangu kuti ndibude pajekereri because kushamba uku ndakabva kushamba nchita kunge munhu asina kupfeka because hapana pandikambovafuremera ende inini nyaya kubva ndikati mwana ndakapesana naye January
ndakafonerwa kuchikoro saka ndaita fanirwa here kusatirimuka samai vemwana ndaita sei ndafonerwa kupi ndafonerwa kuchikoro ndongoregera zvakadaro plus vekuchikoro vakati imimi mukarega kuripota nyaya iyi takutokusuwai toda kunzwa kuti mapfuura nekusocial welfare mwana anoexamainwa tione kuti zvakaita sei zvakamira sei saka ndiri kunzi ndakaita dhiri futi nevanhu vepasocial welfare hanzi pane zvavakaronga izvi zvekuti mupurisa wacho akafonera munhu wekuaki nezuro kuparire nyatwa uko zvikanzi affidavit rakadai akapedzisira apindwa rafu akanzi ko munogoti amai ava handiti vane bepa rakanzi aki hameno mapepa anodiwa affidavit rinozodiwa rinenge richitaura kuti mwana uyu akararwa nemunhu mukuru here kana kuti akararwa nemunhu mudiki saka vakanzi zvonizvo amai vemwana havakwanise kuita sei amai vemwana havafanire kuningirira kuuyu kutora affidavit iroro affidavit iroro rinotoita sei rinototorwa nani rinototorwa nemi ofisa saka ini nani chikumbiro kutoti ruzhinji rwezimbabwe kana imi mungatondibatsirawo kuti mutoblokesa kuti affidavit iroro ritombomira kutorwa kupi ikoko kuaki ikoko kusvika ndawana munhu anondiita sei anondibatsirawo anondimiririrawo panyaya yangu takatarisa mama tichipendera toziva kuti iko zvino kazhinji ukaona baba kana kuti iwe ukama akurara nemwana mudiki kazhinji kacho nyaya dzatinosangana nadzo panenge paine kushereketwa kunenge kuchiitika pavanhu ivavo tingati here makatarisa imimi mhuri yekumurume makanga makambororwa kwaigara mwana tingati here vanhu vekuti kurara kwavakaita nemwana hakusi kuti aida kumutengera mabhaika sekutaura kwavaita kana kuti zvingava zvine mushonga mukati makatarisa imimi ndimungazive mhuri yacho inini zvangu handidi kunyepa kana kuti nditi hanzi ndinobuda pano pachivhitivhiti ndichinongedzera vanhu handidi kunongedzera kunongedzera vanhu ende inini handidi kunongedzera kana kuti ambuya vemwana uyu mashoko andiri kutaura mashoko ekugumbuka samai vemwana handiti inini amai ava vakaplayawo roo ravakaplaya roo ende munoziva kuti dzimweni dzenguva pamwe gogo vacho vari kuramba kuti mwana haana kubatwa asi semunhu anenge ari kumusangano anenge ari kupi pane zvinogona kuitika iwe mbuya vemwana usipo ende unogona kutadza kuzviziva futi kuti mwana uyu aita sei abatwa chibharo saka ipapo ndo panengori nenyaya yangu yokuti havarambire munhu kuti abva ambata chibharo ariye baba vemwana zvabva zvazodai no ngavati chichokwadi chinoda kufambwa nechokwadi ndo pane chikumbiro changu ipapo saka rubatsiro rwamuri kuda mama takatarisa nenyaya iri nderekuti kudi mari yekuchikora handitorina ipo pano kana kuti nditi handishandi handite sei apa ndinotogara nemurume asiri baba vemwana handitozoti vachazvitambirawo sei nyaya yandakaita sei yandakauya nayo iyo zvinhu zvakaoma sezvamuri kungona ndandichitokumbira kuti kana paine vanhu vemhuri yezimbabwe vomakanditarisawo pano ndandichikumbira kuti mundibatsirewo nenyaya yangu iyi yandinayo iyi zvakaoma kuoma chaiko chaiko ndo pane chikumbiro changu tinotenda mama regai tingonzwawo mashoko maviri matatu kubva kune mwana mbune kuti zvakafamba sei kelaisi ndiri bo makadini ndiri pangu uri sei iwewo ndiri bo kusei usiri kutaurisa nasi ndinonza kurwadziwa mumwoyo mangu nezvandakaitwa zvakaitika rini kana uchiri kurangarira 2020 mhangu pakayazondisiya ungori grade hani uri fomani ndiri grade 5 ndakutoenda grade 6 kunoku andendeswa kushamba ndati handichada kuita sei handichada kudzidza kuharare ndauda kudzidza kushamba gogo wangobva wangoti alright saka ubva inonotitsvagira chikoro ndadzokorodzwa grade 3 ndadzokorodzwa grade 3 saka pambato nemazuva vamunino wangu nondaperekedza sisi wangu kuenonorohwa utoti haindati sisi wangu bva wanditi zvonizvo noko nonotorochi mari yangu ndokuziva pane mari ndati nondatoramba zvikanza oraiti ngatichese ngatichiendei chese kumba ndati aenda saka ubva watora mari yazvikanzi ndodaita senda kurumbidza kudzoka andika
zvikanzi sara iwe wadaita senda kurumbidza kudzoka ndikati alright. Vamunini wangu wanga ariko kuseri kwedanga wachitopita fodya ubva wandishedza zvikanzi no kuno ndati zvikanzi yakuno ndaenda zvikanzi ena musipeya mangu unoenda unonditorera hembe yeblack saka ndaisa zoti hembe yacho yawakapfeka ubva uno ndaenda musipeya muya nditanga kutsvaga hembe ndaishaya ubva wapinda musipeya muya ubva wati waishaya ndati zvikanzi handi wakatoda mabhaika pakrismas ndaida mabhaika zvikanzi ngaasatengerwa ivo ndo vaitaura zvikanzi ngaasatengerwa nebhodhi yake hazvitomboite ndangozvinyararira mama ubva uya nehembe dzepakrismas. Wainzi bhodhi yako yakaita sei? Hanzi bhodhi yako inenge ichikuru ngaasatengerwa. Saka nini ndobva ndati ndakati ndoda mabhaika zvikanzi ngatange tarara tese ndaita ndakutengera mabhaika ndatanga kutoramba ubva wandimanikidza ubva watondibata maoko wachitondiita zverafu wachindibata ubva warara neni. Saka gogo ubva wandishedza ubva wandipa futi imwe hembe yekwenono wacho ubva wanditi enono wacho hembe iyi kuseri kwesingi enono wacho hembe yayi. Saka wangoda kundidzokorodza futi kechi2 ndobva ndainonodza ticha. Saka pandakaramba ubva ndangongondituka vachingonditira utsinye. Saka vaindirova vachingondituka sometimes pandaimbobika senge ndaisatombozoti muriwo unopakurwa chisei ndavapakurira uyu musano ubva wati ndiani anodya chii musana undipakurirei musana ubva watotanga kutondirova ndadonha pasi wada kutonditsika nebhutsu panacho ndipo paakabva ati batanatswa zvanyanya ubva watanga kutondipopotera zvikanzi mwana vanenge vachingonditi uyu mwana uyu hasi uye panapa sometimes ndaitoenda unogara sometimes wakatondisiya ndega gogo achinditi hanzi sara pambo sende chii kuchikoro usare wakatarisa dhedhi vako wabikire sadza. Sometimes ndikavabikira vanobva vatanga kupopota zvikanzi chikafu chako hazikana kutombonaka madomasi nandomboziwo kutomboti ndinobikawo sei vachingondirova vanonogara kuseri kwedanga ndatanga kuchema ndichifunga zvavakandiita. Saka pane rimwe zuva uyu gogo wangu kanditi usende kuchikoro ndati nhasi chiti kunyora makala zvikanzi makala uita sei hapana chinhu chinonzi makala akarambidzwa ndangozvinyararawo ndaenda pafurano ndatanga kutochema zvikanzi iye akuchema ndosaka achizodanana naticha vake kuchikoro ndosaka daenda kuchikoro ndangoti nechemumwoyo saka ndotadza kuenda kuchikoro zvikanzi navamunini zvikanzi enonopfeka uniform yende kuchikoro ikoko inonodanana naticha wako waenda unodanana naticha wako zvingopera ndaenda kuchikoro kuya dzanza kutoenda kuma9 ndaenda kuchikoro kuya ndichichema ndapinda muklasi zvikanzi nase zvikanzi kochiko noko ndati vamunini wangu wanga wachita sei wanga wachindituka gogo wangu wandirambidza futi kuita sei kuenda kuchikoro hanzi sare uchibikira ticha baba vako ubva wati alright ndavapa nhamba dzamukoma vangu ndavapa ubva wataura navo ndati ndochi vachaita sei vachakuisirai mari yemakala paikokeshi ubva wati alright. Saka mheno zvawakataurawo namukoma vangu mukoma wangu ubva udzochi mama. Saka sevangu vakazondipa foni ubva wati taura nani namama vako mama wangu ndavaudza zvese mama wangu ubva uya mangwana acho vachinditora ndada futi kutoenda kuchikoro zvikanzi usatomboende kuchikoro handikuya uzotorwa namai vako ndatopfeka uniform ndaita sei ndobva wati usatomboende kuchikoro gara tone pamba ndabva watonditi gara tono inonobvisa tone mauniform pfeke tone hembe ndaenda ndagara ndofunga ndakaenda kumusika ndichingonzi enda kumusika ndofunga ndakafamba ka5 kese ndichienda kumusika
ndaobva handiti zvonizvo enonopiwa bamunongobva handiti enonopiwa tone mari yanhingirikini yangu nagogo wako unitengere sadza nondaienda ndipo pandakabva ndaona mama wachi varipo chi pamusika. Saka pane vamwe baba vangu vakagara apa pasaidi pangu ndowakabva ati nhingirikini uyu noku chii chakaitika ndondavaudza gogo bva handiti zvonizvo wakadii kuita sei wakadii kundiudza ndondavaudza baba vangu vakagara pasaidi neni ndaudza kuti inini manje ndaita sei ndaitya because wakaita sei wakanditi vanondibaya chi nebanga ndikangotaura. Saka ndandangogara ndichingozvifunga nyangwe kusara ndaisatomborara ndichingochema ndipo pandakabva ndavaudza sisi vangu vanga vasati varorwa ndavaudza nyaya iyoyo zvikanzi ukangoona chitoda kukuita izvozvo unobvoita sei unobvoya kumusika ndandati alright. Saka inini hangu ka kuzanyora matest ndichitodawo kutodzidzawo but munhu hamunoti anenge achifungei vandikanganisira life yangu. ngoronyora matest egrade 7 6 saka nini hangu ka ndikungokumbirawo tongoti vese vari kundinzwa nongokumbirawo tongoti vangondibatsirawo ndingoenda kuchikoro because nini ndingori mwana wavo kungoita sei avangofananawo nemwana wavo iwo bamunini nyange kana pandaitawo tama nemwana wavo vaibva handiti ndofunga kuti ndichamuudza here zvavakandiita obva tangondituka zvikanzi handidi kuona uchitamba nemwana wangu nondangoita sei nondangoramba ndakangonyararawo obva handiti obva tangotondituka chingoti iwe mwana iwe ndakatokuvenga nhanditombokufarire padhuze pangu ndichitoenda kuseri wakangondituka nondoenda kuseri kwedanga sometimes ndaitomboita sei ndaitomboenda panze pegedhi. Saka pandaka mama pawakayozonditora obva watondipa munaki obva tinokuchi enonorongedza hembe nondaenonorongedza hembe dzedziyo. Saka ndakasvikira bamunini wangu vanga vakarara pasofa obva handiti wangochiudza mai vako kuti chii wakaudza mai vako zvisina basa ubva ramba nondaramba ndakanyarara zvikanzi wakutoenda zvitori right ndandatotota sei nondangozvisochi mumwoyo mangu hapana chandakambotaura ndobva ndaenda mubedroom ndondarongedza hembe dzadziye. Saka mama wangu ndipo wakabva watanga kunoka vachiti chinoku. Saka bamunini wangu wakabvaita sei vakabva vatiza vachienda muspeya mavo ndofunga vaitiza mama vangu here obva waenda muspeya muyamu obva wasvikira dhoo handika obva saka mama wangu ndo wakabva watangaita sei kupeta hembe dzadziye. Kana inini ndiri kunzwa kurwadziwa mumwoyo mangu kana nevekupolisi vacho havanombondibata zvakanaka vaingoita sei vaingondivhundutsira inini wandaita sei nowandangotyawo kuti shuwa wanga uchida ita sei wanga uchida kundisunga pasina chandakaita sei pasina chandakatadza hamunoti ndofunga wakaita dhirirawo rawakaita nagogo vangu handitombozivi because ini handoita sei anombotambirawo zvakanaka kupolisi ungokumbirawo zvangu nevavo vari kundinzwawo ungoti mungondibatsirawo ndingoita sei ndingoendawo kuchikoro. kuti utaura kuti mukoma ndo vaikubata chii vanga vakundivhundutsira. Ndiani aikuvhundutsira? Ivo mupurisa vacho. Vaiti chii mupurisa? Vanditi nini madhiri aya ndakatomaita kudhara madhiri avo kutaura kutonyepa mwana iwo kutonyepa obva wafonera gogo wangu. Gogo wangu obva wati ngaagare munhingirikini mujeri 1 week. Mupurisa wacho obva wati shuwa ngaagare for 5 days. Ndaita sei ndoandatanga kutya saka ndakazozvitaura but zvanga zvisirimo mupfungwa mangu munoti zvakangoyawo sei ndingokumbirawo zvangu kutongoti vari kundinzwawo nyangwe vanobatsirawo vana vanoendesawo vana kuchikoro ndingokumbirawo
tongoti mungondiendesawo kuchikoro ngozi mama wangu ndikutoona kuti zvakaoma anotoita basa rekutotsiga manhingirikeni makulabhokisi achinonotengesa sometimes ndichitomboati batsirawo ndichitomboatsigirawo zvinhu ipapa ndatoendayo kunhingirikeni kunotengesa but ndingokumbirawo anondiendesawo ano kuchikoro ndingokumbirawo kuti mungondinzwawo mungondiendesawo kuchikoro because zvanga zvisirimo mupfungwa mangu zvandaitaura kuti mukoma wangu ndowakandibata ndangoereka unoona ngozvitaurawo but zvanga zvisirimo mupfungwa mangu. Waita kunoku tinotenda tomboti vanda kukubatsira kuenda kuchikoro vanokubatsira nditi chiregera ramba uchifungisisa sometimes nangu nini ungoti ndikurwadziwa zvinoita zvakanaka nditi tinokutsvagira unokuendesa kuchikoro chiregera ramba uchizvifungisisa nditi but ndingoreva kutongoti vakangondinzwa munhu yakangondito izvozvo ende handife ndakamuregerera nyange zvakakazotanga zvake kunhingirikina nyange zvakakasandinzwa but inini ndingoti ngangoziva kuti ngoti handimuregerere ndingokumbirawo zvangu tongoti vanongondiendesawo kuchikoro ngavandiendesawo kuchikoro because mama wangu akatoomerwawo ndotozvionawo ndega. Zvinoita zvakanaka waita basi.